Baba tinotenda. Tinotenda. Ungarambwa nemadzikoma ako. Asha stadzise gore yati kuuraya David kuuraya David kuuraya gore yati izvozvo. Kuno rumburu wandinoda runoimbwa kumasabata. Kupupura kwepasi kwaswedera. Tenzi udana vacheki vake. Kure nepejo minda yaibva. Zese zviri kuitwa nezano kupupura kwoudzvinyiriri wayo. Kubva makore ayakapinda pasimba. Hausu mupenzi ukuona miti ichisheda mari leaves mashizha ayo. Kutoradidza kuti nguva nemwaka zvafamba kana kuti season yachinja. Zanu pevi shedding his leaves now. Mukudzvinyirira, mukubirira, mumbavha, mukuita zvese zvaisataizikwa pano panyika. Vutununu. Ari kuchinjisa season yese yandi. President Jamisa ni triple C. Those are going to turn out out of 11 political parties out of 10. Wakangoti zo. Vese kuti Jamisa, Jamisa that, Jamisa that, Jamisa that, triple C that, triple C that, triple C that, triple C that. Yeah, ana strategy. Yeah, ana ma structure. Asikana pangoti tuchu muna hapa kwa hapa. Munguti sumuma accept. Imuji zi wakuma iti triple C ina ma structure. Nasu unumu niye mamutambira tsamba zake mjita hapa kupi. Parunzi mtenda wae ndori mwudu shiruri ya futu. Aina nangambuga. Muro mwagata nge garito zile uchembele wa mtenda wae. Amchere musoro musino. Wanawe Zimbabwe wosa wano tambura ilu upanguwa ya coaching zindu speaker of parliament. Ushita zonshaka uora kutera. Apo uri baba. Ndiye achi lanchu kuhita kumezu kwa kana kakatumbu kakata iso. Nige tsoku ini mabari. Zita wana ngagiri wana yu anziko anzani uku anzani uka mtara kaishanzi wani zano kajibari zira mari zao zini mara kaishanda kwa mafisa ezi nuka wakawona misono karaka buda so kutangi nyimo za dotu wane mwana zano pia vya puk people are dying in the country but nyikenu zaka tinga skupu kupu mungo zita nukunu ita malanji utuwa patra kwa marawa ita pakajua tena ito nukla malanji. Ah, shit, it's on it, yeah.